Zimbabwe. My name is Idek. Don't forget to subscribe. Muri Zimbabwe, zvinhu zvinosiririsa, zvinhu zvinorwadza. Zvinhu zvinorwadza zvakaitika pachikoro. Mushure mekunge bhazi rechikoro raita accident kwenyanga. Zvinhu zvinorwadza kuti vana 6 vochemwa nguva imwe chete. Zvinhu zvinorwadza kuti panguva imwe chete pachemwe vanhu 2 chaivo. What about 6 panguva imwe chete? Zvinhu zvinobata, zvinhu zvinosiririsa muri Zimbabwe. Ndinotenda vose vachema nechikoro, vose vasapota mudambudziko iri. Muri Zimbabwe zvinhu zvinorwadza. Zvimwe zvacho kana tiri panyika zvakuda kunamata. Vana vatisiya. Isusu muri Zimbabwe ngatichemei netariro. Tongoti kune vatisiya, vana veZimbabwe vaiva ndivo vachavaka remangwana. May their soul rest in peace. Muri Zimbabwe zvinhu zvinosuwisa izvi. Funga mukatarira zvinhu zvinorwadza kuti mabhokisi 6 avapo panzvimbo imwe chete, vanhu vachichema, mhuri dzakasiyana. Zvinhu zvinorwadza. So muri Zimbabwe nedzimwe nguva zvakuda kunyengetera nekuti hatizivi musi watinoendawo. So my name is Idek. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, share, comment and like. Thank you for your support.